Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikawongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka, chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera ngechikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Mawana. Zvamai manje ka pane rupisa igai ndo nyaya hombe pana vanosimbovhura hombe but this time pazovhurwa huru pazarurwa huru. Hanzi Mnangagwa obatwa KuZambia achitsvaga guva raLobengula Muchivande. Facebook zvamai manje hakusugarika. Noise batai ruzha rwega. Saka ndonyaya yandiri kufambira zvamai manje yandoda kuti ndikuratidzei tokurukura nezvayo topinda mucomment section tombonzwa kuti comment section iri kuti chii nenyaya dzakadai so handiti. But before I get into today's story, ndoda kuti kana une business raunaro ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apa handiti. Kana une nyaya yauda kurepota ndibate futi namba dzangu ndo dziri kubuda pasi ipapo handiti. Todzifambira nyaya dzacho toita zvamunoda kuti zviitike handitika. Panapa ndo pachitubu panoitika yese. Ndibate titaure. Bulawayo, from the 4th to the 7th of April, unlock the power of prophecy with Baba Lawrence to transform your life. Need help with love, financial and health problems? Baba Lawrence is here for you. Get back lost love, fix money problems, and remove bad luck. Take control of your future today. Contact Baba Lawrence on +263 772 496 784 +263 784 896 804. Baba Lawrence tinosvika chete. Right, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje ndeiyi. Yaiswa nezimu ai 2 hours ago zvichinzi Mnangagwa obatwa KuZambia achitsvaga guva raLobengula Muchivande. Mawan chaiyo. Nyaya iyi hombe ende nyaya iyi iri kunetsa. King Lobengula vari kunzi vakadisappear in 1893. Pakaitika hondo yainonzi chikupupu kuShangani River, niye Shangani River uko kwakaenda kukanovhurwa kukanoiswa chistatue napresident masvondo apfuura uko. Ndokune pupu clinic ndokwacho ikoko kuri kunzi kwakaita sei kwakadisappear King Lobengula. King Lobengula ndo vaiva nehistory inotaurwa nevamwe kunzi vakaita sei vakapiwa sugar vakatengesa nyika. Amenoti chokwadi here kana kuti kunyeba. Vamwe ndo vaiti varungwashirwa naKing Lobengula vaiti vane pfuti vaiti hanzi vhala ngebhenchu. Idzo inyaya dzataingonzwa kuti chikura idzi hadzina umbowo naika. Saka mushure mekunge paitwa official opening yechistatue kupupu official opening yepupu clinic, mkuru wenyika akazotaura iye achiti tateguru avo ane ukama. They were linked to Lobengula and King Muzilikazi. Zvakadaro nyaya yakaita noise ndakairipota futi nyaya iyoyo ipanapa handitika. Nyaya zviri kuitika sekudaro simply because mukuru wenyika ari kuita sei ada kuedza kugadzirisa nyaya dzeguku rahundi dzakaitika kuma 1980s uko. Kuri kunzi more than 20,000 ndebelezi vakaita sei vakaparara. Saka ndosaka muri kuona zviri kunzi mukuru wenyika aenda Nicodemusly kuZambia kunotsvaga guva raLobengula. Hatisi kuziva kuti chokwadi here kana kuti kunyeba, but ndiri kukunzirai nyaya yandaona pazimu ai iyo ndo iri apa. Saka tipinde mucomment section toverenga macomments tese toonesana.
ende isawo comment yako mu comment section wonduza kuti unofungei nenyaya yakaita sei yakadai so kuti tizoti chokwadi kana kuti kunyeba hatizozivo zvedu ende zviri kunzi izvo munyaya yacho pakatumwa nhume dzakaenda kuZambia Muchivande kunotsvaga pane Guva ende zviri kunzi mamwe mabhonzo akaonekwa kuZambia last month. Hatizoti chokwadi here kana kuti kunyeba panapa tinongoya nezvatete tinazvo handiti. Saka rega tipinde muma comments tione kuti how far is too far handiti. Aya comment section inopedza. So hanzi neuyo vari kuda mabhonzo ake ndezvemushonga. Amen. Handizivo zvangu ini ndo mafungiro aka. Zvikanzi zimu ai nyaya hauna hako. Zvikanzi nasimba zimu ai mawana. Ndo zviri kutaurwa nevanhu, ndo zviri mafungiro evanhu akasiyana siyana. Zvikanzi nemumwe naudze pano I give up. Ukanyora comment yekuti naudze pano pachitubu you give up tunonetsana nekuti pana pachitubu ndo pane news chaidzo. Zvikanzi nemumwe does Lobengula have a grave? Zvikanzi neuyo his remains were discovered in Zambia last month. Muzvinzira omega. Amen. Chokwadi kana kuti kunyeba ndikukupai zviri kuita sei zviri kuitika paground zvamanje ndo zvandoita sei zvandokupai izvozvo. Zvikanzi nemumwe ari kuda okay, let's just hold on. Yeah, zvikanzi nemumwe ari kuda kukumbira ruregerero but it's not gonna happen. Zviri kunzi the ancestors vari kuramba kumuregerera cause ane ropa mumaoko ake. Hanzi mukuru wenyika ada kukumbira ruregerero asi madzitateguru haasi kufara nekuti ari kuti vane ropa mumaoko ake. Anoziva chaiye ndiMwari because iwe wanga usipo ende handisipo. Vanhu vari kungotaurawo nyaya dzepasocial media handitika. Saka zvinhu zvacho hazisi zvokuda kubva tanyanyokecha mafeelings kana kubva taita sei inyaya yawo dziri kutaurwa nekuti umbowo chaiwo hapana handitika. Zvikanzi nemumwe uyo nhasi chaiye pane paanoenda futi for rituals. Amena ndo vanhu information iyi vanenge vachiiwana kupi iri verified here information yavanenge vachinyora nekuti sekuri kuya anotaura kuti nhasi aroziva kuti Thursday nhasi kuti nhasi chaiye pane paanoenda futi for rituals. Kuchechi kwaanoenda is trying kwese kuti zvinhu zvake hanzi kuti zvinhu zvinake muzimu but hapana chiri kufamba. Amen. Togoti chiko ndo makomenda ake ndo mafungiro ake mawana. Zvikanzi neuyo anopedza zvikanzi my ancestors ani ari kuramba kumuregerera. Munhu anoregererwa naMwari. Kana wazogara zvako comment section baba inopedza. Kana une stress pinda mu comment section woverenga zvako kaleza usingamhanye. Comment section inodya, comment section inopedza. Uyu mvangosvika zvake mvangoti sleeping with a rich man will not make you rich. Success is not sexually transmitted. Work for your own money. Hanzo zvangu kuti zviri kupinda papi but it's a good advice kuhanzvadzi dzedu kuti hanzi kurara nemunhu ane mari hazvirevi kuti iwo ane wamboitawo futi mari handiti. Success nemari is not sexually transmitted. Zvekuti ukarara nemunhu wambva watoita mari aiwa unongowana chirwere chete ndo chinongokukwadza handiti mawani. Saka ngatiedzei kuzvidzivirira patinenge tichiita maactivities akaita sei akadaro handiti. Right. Hanzi musadaro mukuru wenyika. Zvade umwe zimu ai. Zvikanzi nemumwe zvikanzi 1893 bones. Witchcraft is real.
zvikanzi kapeji hanzi kapeji kanonyatsoranwa nani chaizvo. Zvikane mumwe I want to hack this page ndorishandisa idini ada kurishandisa zvimwe zvinhu zvine musoro kupfuura zviri kuitwa izvi mukoma Simba. Zvikanzi neuyu manje Zimai usandisekese this morning, ane shavi uyo anoda chimuguva. Hai hombe nyaya dzacho dzamunenge muchivhura ka ndo hombe handatenda hangu, but zvisinei ndo nyaya yanga ndinayo, nyaya yanga ndichifambira iyo yekuti hanzi mukuru wenyika rikandidzosa hanzi Mnangagwa obatwa KuZambia achitsvaga guva raLobengula Muchivande. Ndo nyaya yacho yanga ndichifambira iyoyo handitya. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tukuti it's bye for now. Ngatisangane mu video rinotera, and thank you for supporting and thank you for watching. Bye bye.